again. Amezeswa iwe fax kidi swaga misani pamangoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro pamangoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro kwangu kuti wese kwandinobva vanonditi king king chiking chine bling 7 years dzese ndirimo muring ring ndova wachizainini kuchitungwisa manya unobvunza lewasina striker youth fire galis pamwe namatviper kanzwa ndatiswa woziva kuti kwaipa ndinorwa ndimire kuita kunge taingoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro pamangoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro zvakapera kare zvekutemwa nemakeni ndakudzotswa pasteji chikwete pateni ndangopinda ndondikandira matenteni fotografu kutondipa pepa nepeni sashinso vanondipa mawaya waya ndosiya dhanzi rese rakujamba waya sateameni takanoti popopopo vanotivenga meno ikoko pamangoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro pamangoma ini ndiri mondoro kushanda siku nesikati pasina zororo kavati pawani ndiri chiororo vaita vana ndovapusha muchingoro kwangu kuti wese kwandinobva vanonditi king king chiking chine bling 7 years dzese ndirimo muring ring ndova wachizainini kuchitungwisa manya unobvunza lewasina striker youth fire galis pamwe namatviper kanzwa ndatiswa woziva kuti kwaipa ndinorwa ndimire kuita kunge tiger